Kufara kusangana nemiwe zvakare mhuri yeZimbabwe tirimo muchirongwa tiriko kuno kumusha kwasekuru Musundagore. Ndasvikawo pano pane vazukuru vakabatsirwa nasekuru Musundagore. Vazukuru avada kupawo testimony nekuti mumwe akanzwa mumwe achitaura anonzwa kusimudzirwa anobva anzwa kuti regai ndiende azvishamise kuti pane mumwe ari kuona anga ane dambudziko rakafanana seramukoma wandinawo pano. Saka regai tinzwe testimony yamukoma kuti vakabatsirika sei, dambudziko rei uyezve vakazobatsirwa sei, zvava sei mukati meupenyu hwavo. Ndokuchingamidzai mukoma, makadini? Tiri nani musimba. Tiripo. Imimi pamakauya kuno kudare kwasekuru Musundagore maiva nedambudziko rei? One, pana sekuru wangu wakamborapwa nasekuru Musundagore kuna August. Ndio vakandirifeya kuno. Gore rapfuura. Ndazouya kuno nane problem yemusoro kubva ndichikura. Izvo ndichikura zvimwe ndaitodzoka ndiri kuchikoro, pamwe ndaitotadza kuenda kuchikoro nemusoro. So ndo vakati pana munhu akandirapa so ari kuZimuri Park kana Musundagore. Imboenda ikoko. Right. Ndiri paya ndakabva ndati rokai ndione ndosvikako sei. Ndakazokunda ndikasvika kuno kwasekuru Musundagore. Sekuru Musundagore vakasvika vakandirapa. Asi vari pakati pekundirapa nhau yemusoro vakabva vangona kuti iwe pane zviri pauri. Unoita basa rei? Ndikati ndogeza mota pamakawashi nechichi. Zvikanzi hazvo zvega zvandiri kuona pauri. Vakabva vati ada kubatsira unyatsoona chipo chiri pauri. Musoro vabva vandirapa musoro wangu nanhasi handicharwadziwi nemusoro. Chabva ipapo zvavakanditaurira vakangonditi enda kugeza mvura ini chakati tikuzarure chipo chawakazvarwa inacho. Zvinezvi tongoti kubva patakasanganawo muna August imomo kusvika zvinezvi muna January ndatoo nemota dzotodarika 6. Mukoma, mukuti mane mota maiti maigeza mota? Ndaigeza mota. Saka mane mota 6 dzamunogeza kuti mane mota? Aiwa, ndatoo nemota. Dzimwe ndatoisa kukase takutobreka nekutengesa mota dzacho anova maBenz pasengeza 4 kuchitungwisa. Zvokuti vazhinji vanotiziva vakasvika vanozviona zvatinenge tichiita. Nemaziro nematangira vakaona yataita vanhu vazhinji vanomaziva tiri ikoko. Svikana nhasi uno tatova nemakase pasengeza 4 ipapo. Saka ndongozvipa zvokutenda kuna Mwari vakatisanganisa nasekuru Musundagore usvika pandari pana. Kubva mukugeza mota. Kubva mukugeza motikari. Kuita motikari. Saka ndapi mashoko aungada kusiyira kumhuri yeZimbabwe. Kune vamwe vanogona kuti hapana kushanda mushonga here nekuti wangoti ndakapiwa mvura yekugeza kuti ndione chipo changu. Saka iwo mashoko aungada kusiya kumhuri yeZimbabwe pamusoro pasekuru Musundagore ndekuti chi? Ini kuna sekuru Musundagore ndongomba kutenda kwakanyanya nekuti Mwari awedzere mazuva nekuti mayambutsiro akandiita mukati meupenyu hwangu nezvandaita. Ndaisatarisa tosvika patiri ende nanhasi zvichiri kufamba zvakanaka. Saka ndongoti kwavari kuti Mr. Benz atoo maBenz. Atoo maBenz. Mukubva mukugeza mota. Into owning a Benz. Yes. Aiwa, zvakanaka. Ndiwo mukoma watanga tichitaura nawo mhuri yeZimbabwe. Tiri pano pamusha pasekuru Musundagore. Mukoma ava vanoti ivo vakauya pano musoro uchivatema. Ndoranga ridambudziko ravo. Asi sekuru havana kungoona chete izvozvo. Vakabva vaona kuti aiwa ane chipo chaainacho kuti kugeza motikari kuya zvaitoreva kuti iye aifanirwa kuva nemotikari. Saka chapupu chapiwawo namukoma vari pano kuti aiwa ndakauya ndikabatsirwa. Saka iwe unogona kunge une matambudziko vari kusangana nawo, urwere hwaane makore, wafamba waneta. Umwe wauya pano ari kuzvikurukira iwe neni takambonana hatina kuonana kureva kuti uyu ari kuzvitaurira pachena zvakaitika mukati meupenyu hwake. Saka iwewo kana uchidawo unogona kungosvika. Une zvimwe zvaunoda kutaura? Ndanda kutaura kuti sekuru Musundagore ini havana mushonga wakandipa kana kuti enda unoita chakati. Vangonditi anogeza mvura yangu yandiri kupa kwemazuva 3 chete. Ndozvandakangoitwa kusvika nanhasi handina kana chandobata chekuti ndoti ndakapiwa chakadai kana kuti chakati mukamu kandochengeta karipa. Handizivi, zvinongouya zvega. Haunozi manje nevanhu vemhuri mako wakaromba here? Vanhu vanofunga zvakawanda hauzonzwisi kuti asiwo paone zvaunoziva chokwadi unochiziva. Chokwadi ndochiziva handina pamberi peTV. Nyangwe mhuri yako ichiona ari kunzwa kuti aiwa handina kubata mushonga. Handina kanjani nacho. Vazhinji vanoziva zvavopa maBenz pasengeza 4 paya vakationa vakati tatenda ndeupi vanongondiona handina
problem aiwa zavo. tinotenda zvakarewo kana imimiwo muchizodawo kabhenzi yafa maanaye kaanogadzira mabhenzi zvinge zafoka kuburikidza nasekuru Musundagore mukomana agona kukubatsirai. Saka ndizvozvo zvinenge zvichingobudawo muchirongwa chedu tiri pano pamusha pasekuru Musundagore. This was his testimony mushure mekunge auya achitemwa nemusoro, asi nhasi anoti iye ava right, akutofambawo nemotikari. Tinokutendai muri Zimbabwe Mashita. Tinotenda.